pane masoja vari kunzi vabatwa vanga vachiita robbery. Hazvina kumira zvakanaka. Nyaya yandasangana nayo ike zvino iri kupisa, nyaya iri kutenderera yakanzi the ZRP apprehended 9 suspected armed robbers and 9 refuse were recovered. Zvipfuti zvifefe vakomanaka. Unoziva kuti Zimbabwe amene kuti inzara here kana kuti chii. Nokuti patava chaipo senyika zvinhu zvaakuitwa zvasiyana nekuti vanhu tuti vakarerwa vachibva kupi zvatosiyana. So panapa pari kunzi the ZRP spokesperson assistant commissioner Paul Nyati confirms arrest of 9 suspected armed robbers. On the list of the robbers includes members of Zimbabwe National Army ZNA. Over a series of robbers in Harare, Murewa and Shamba, the police recovered 9 firearms from the gang, which has since admitted to committing 5 of the crimes. The group, which was nabbed early today, appeared in court this afternoon. Ndo nyaya iri kuitika muri yeZimbabwe. So apa pari kunzi pane masoja pagrupu iroro vanokwana kuita 5 vanga varimo mugrupu imomo. Zvinhu zvativhundutsa nekuti vanhu ava vanotenwa vachinzi mapeacemakers, vanozongomirira kubirira nyika, kubatsira nyika. Asi apa vatishoreza tanyara kwazvo kunzwa kuti masoja varimo mulist revanhu ivavo vari kunzi vari kuitwa zvechiarmed robbery. Ndozviziva zvangu kuti uchikura unongochikurudzirwa nevabereki kunzi mwanangu kana wakura ita basa rekuti rinozokuyambutsawo mangwana, kuti basa rekuti rinokuti unowana mari kubasa nemari kumaside hustle. Pachisoja manje panonetsa kuti unzi wakuwana side hustle, cause unonga wakangomirira kuzongopuwa command chita zvakati. Ndosokonywa kuti munhu kana achinge apera basa unonga wakuita side hustle. Zvasiyana na plumber kuti anongosvika mangwana toilet pa next door yakaputika. Zvasiyana makanika kuti anongosvika otoona imwe mota kana yatofamba road ari muroad kuenda kumba kwake kana achaisa kubasa kwake. Zvatosiyana kana teacher kuti anongotanga unda kutoitisa kana extra lessons panapo. Zvasiyana na doctor kuti murwere anongorwara pa next door akatanga kumurapa. But musoja anotongomirira hondo chete. So apa ndaona kuti vanhu ava vanenge vatongotora advantage yekuti chinhu chatokwanisa kutoita handi tinoita zvokuba nepfuti takutoita hondo kutodzvanyirira kuroba. I don't know, but zvashoresa ende tiri kunyara senyika.